Is the dealer. Hot man, how far? Baba Chuyai, Jesu Chuyai. Baba, vanavenyo kudanyasha, ni mabasa avanopata. Shua, achatombofadza, apa zvirwere vachingodzadza. Baba, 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 imi mandisimuudza. Baba, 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 imi mandisimuudza. Baba, tiripo sedaziboni, miedzo chitiwira tisingaoni. Nyika yatakurarama chaikoni, zvakutoda imi inzwa ingoni. Baba, tiripo sedaziboni, miedzo chitiwira tisingaoni. Nyika yatakurarama chaikoni, zvakutoda imi inzwa ingoni. Baba, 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 imi mandisimuudza. Baba, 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 imi mandisimuudza. Baba, vana venyu kudanyasha, ni mabasa avanopata. Shua, achatombofadza, apa zvirwere vachingodzadza. Vanhu vakuita zvakaipa, chese chese vakungoita. Kuromba nezvigunwe vachingoita, pasi pemvura vachingopinda. Baba,